Mufesa akaenda kunoona neurology professor wise achibva anomuona kuti pane zvinhu zvandakakanganwa but ndazvirangarira recently but pandiri kuzvirangarira zviri kuuya nemamwe memories as if ndakamborarama imwe past life as if zvikuda kundipa imwe message. Professor achibva amuhypnotizer. Mufesi Junji achibva pinda mudream world akuona mudream world akuona paainge ari king wise abhana mufesi uyu akada kuuraya njuzu recently wise. Mufesi uyu anga ari pirate ane team rake raiva vaita kuhanta njuzu because waiziva kuti vakabata njuzu ichachema misodzi yayo inogadzira mapills waiza vabva vasvika paipo waibata muneti vakutanga kukanda mapfumo vachitema panjuzu yaita kushaya kunzvenga yanga yabatwa manje yakunzwisa tsitse ichibva yakandirwa rimwe pfumo yekunanonzana madheyangu yayo yaida kuiuraya kudai pabva yapotsa padiki bva yanzvenga bva yangorohwa shoulder waiza apa Mufesi akabva asvika manje Junji waiza achibva asvika muchiraundi achisvika muraundi bva atanga kurwisana nevanhu vaya pamadheyangu aona kuti Mufesi adonha pasi akuda kunotema njuzu bva zvoona vese pamhanyirana. Mufesi achibva anodaiwo bva anokanda zipfumo rake apa njuzu yanga yatarisa kusaidi. Mufesi achibva amhanya bva anojambira achibva anogama bhebhi waiza achibva abayiwa vakanyepa akajamba mvura bva anokupfurira pfumo alright still bva anobadayo so achibva abayiwa nepfumo ariye waize abayiwa kudai so njuzu yakarwadziwa wangu ichitarisa Mufesi because yanga yagara ichimuda Mufesi waizi yakarwadziwa stereke ichibva yazvibayirirawo papfumo ranga rakabudikira kuseri ichibva yazviti bva yafa iyo futi wese wachibva wafa sini yakapera ine tragic ending. Mufesi achimuka kudai so akamuka misodzi yakazara kumesa achita kuchema ndakatadza kuprotecta bhebhi rangu njuzu kupa past life yangu ko izvozvi ndori protecta here apa madhe yangu yanga atosvika kuna neurology professor uya achitonzwa akamira panze achinzwa hake masini ese zvikanzora iti kuona zvinhu izvi zvoda kuzvidzokorodza so you have to protect bhebhi uyu kana kuti unofanira kumudzorera kuti zvinhu izvi zvipere unofanira kudzorera bhebhi iri kunyika yarinogara chairo kumvura waizawo euzi zvinhu zvichazviripeti apa Mufesi uyu akateerera hake madhe yangu yaya imedhara uya aida kuraya njuzu recently apa akateerera ari kunzwa hake masini apa timu iri kuita kuvhurika. Mufesi abva anopinda mota achirangarira achiwana mamemories aya akuti aramba achidzoka waiza achita kurova mota achimhanyira kubhebhi achisvika kari haga because aisada kuri lose